Right, and the book ya Samuel, Oktanga chapter 20. Mundeverengera mama verse 24 and 25. Chaverenga kuna Samuel wokutanga chapter 20 pavesi ya 24. Naizvozvo Dhavhidhi akandovanda musango. Zvino mwedzi wakati wagara, mambo akagara pakudya kuti adye. Mambo akagara pachigaro chake sepanguva dzose, pachigaro chaive pamadziro. Jonatani akasimuka, Abhineri akagara parutivi rwaSauro, asi pachigaro chaDhavhidhi chakashayiwa munhu. Mazvita. Asi pachigaro chaDhavhidhi pakashayikwa munhu. Saka ndichataura pamusoro the empty chair. Nditika? The empty chair or the empty seat. Nyora ako. Rega nditange kwa ndingade kutangira kwakatangira nyaya. Ndinotenda kuti vazhinji muri vanhu vakunyanya kuda kudzidza shoko raMwari, nditi? Yeah. Ndinokumbira kuti time yandenge ndakudzidzisa kunyangwe ndikadzikisa izwi chinozopa vashumiri vazhinji kukaruka apanduka wakushumira embe ngachidzidzisa. Unenge utarisa zviso zvisina kujaira kudzidza. Ofunga kuti ndofunga vakuda kukotsira. Umba waswitcha mune rimwe gear. Asi ndoda kuti urambe wakandipa attention yako yose, wakanyasonditarisa. Anditika? Ukanyora nyora, ukaverenga verenga, wonditarisa. Asi chausingafanira kunyanya kuita, usanyanye kustudy Bible kana wamuchechi. Unogona kunzwa kamwe ka revelation kaona kuti Umva wakavhura ukonzwa kakutokunakidza nako. Pauri kuzarurirwa wapa, mushumiri ari kudini? Ari kutofamba ari kuenda. Gona kungonyora pasi, wozonoverenga wakumba. Pauchazoona kuti muyedzo, uchaona kuti kana wakumba, auchanakidzwa semanakidzirwa wanga uchitwa munhu. Ndo bhora raSatani iroro. Ndakaimbozviita ndire time andaimbonnakidzwa neBhaibheri muchechi. Kurivhura so unonzwa kuti akomana. But kana wakumba richareva zvaranga richireva kuchechi. Saka ndoda kuti uchenjerere maareas iwayo, unongonyora pasi kana ine scripture yausiri kunzwisisa, womva wazonodzidza takudzimba muzita raJesu. Ameni. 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 Now ya Goliath kana kuine nhau yaparidzwa yakasakara ndeya Goliath. Dai zvainzi yanyanya wanga ichibuda muBhaibheri indo ingadai yakadi yakabuda yakaexpire. Asi ikoku ndo kwakatangira nyaya. Kwamuka murume kuvaFiristia wainzi Goliath, ane kureba kwaizikanwa newidhi yacho, ari murume waityisa zvikuru. Ndokubva kwaitika hondo pakati pavaIsraeri navaFiristia. Hondo yacho yakabatwa nomwe mutoo gore iri. VaFiristia vakati rwendo rwuno hatiite chibvubvubvu chokuzongona vanhu veyamurakatira tizive kuti arova ndiani zvizvaitika. Tiri kuda one man kuside kwedu vachitemba wavo mukuru uyu. Imowo kwaIsraeri motsvaga murume mumwe chete auye kuzorwa nemhari yedu. Goliath ndokubva wabuda ndokutanga kutaura zvaakataura, ndokutukirira kutuka hondo dzaIsraeri, kutuka Mwari wacho. Zvese izvi zvichiitika izvi zvaitsvagwa murume. Goliath akati ndoda murume auye azorwa neni.
Hakuna chinorwadza nokuti kwaIsraeri madzimai agara anga asingaende kuhondo. Kunongori nevarume, iye mambo wacho futi munhurume. For 40 days vari kudondo, vana mai guru vari vega kudzimba, vana shama vakaenda kuhondo. Chasarira madzimai kuziya kuti madzimai havangazvigone zvechisimba izvi. Vacho vavimbwa navo vaenda nyamba kuhondo kwavari kuri kutsvagwa murume ivo variko. Ndo yakamboitwa naMwari achitaura naJeremia akati enda muguta unonditsvagirawo murume anotya Jehovha. Ndokutanga kumhanya achitsvaga murume, achipinda nemudzimba muna varume nepamisika, asi achitsvaga murume. Ndokubva Goriati wadedzera kuti kana paine murume pakati penyu 1, hatidana mucheka dzafa vanongozonzi vakahwinawo. Nekuti muhondo mune dzimwe shasha, pakawanda mabara iye anongorara. Vazohwina unoona kwara kwacho. Tine vamwe vanenge vachingobhigwa chingonzi vakazodai iyo hondo yose yakapera ari mubako. Zvikanzi naGoriati ndiri kuda 1 murume. For 40 days, mwedzi nechisvondo chine mazuva pamusoro, hakuna murume akabuda. Goriati waibuda kuseni obva atuka vaIsraeri, otuka hondo dzaJehovha, otuka naJehovha wacho. Pane kuti vatsamwe vauye kuzorova, vanonzi vaimhanya mumatende, vanovhara mazipi. Kusvikira David wakazouya ari mukomana, kauya nechikafu kuzosuplya nokumaintaina makwara ari kubasa. Oi zvanzi nababa mudye, mambo ndokubva apiwawo cheese. Komana vari kufidha, vari kuti pamwe inzara inovadaro. Vakaguta muvengi wedu achakundwa. Vanodya vachidya, mistake yakaitwa naGoriati ndokubva abuda David asati adzokera. Ndopakarasa timing ipapo. Zvimwe zvese anga aigona, hondo aigona, but time yanga ikamunzvenga nekukura kwese ikoko. Ndokubva abuda paine mupfanha auya nemikaka. Ndokubva atuka agoti izwi anga ainaro, tukai dzichionererwa. David anzwe saka ndo nyaya yamarovera kuno kwere. Mufiristia asina kudzingiswa uyu, anotuka hondo dzaMwari naMwari wacho. Chitiko rudzi chiri kusango kuno, isu vari kumba hatina kumboziva kuti kwakamira kukadai. Zvino zvapari kutsvagwa murume anomurova murume uyu anomukunda, anopiwei. Zvikanzi namambo mukadzi. David ndokubva wazvigadzira. Madzikoma ambozama kudzivisa akati makwai mashoma wasiya nani. Ko zvaari mashoma ane basa rei? Makwai madi mashoma wasiya nani. Tinokuziya une manyemwe. Tsvaga kuonererwa pana. Iyo ndo inonzi mweya wamadzikoma. Ukanotsvaga Joseph wakarohwa nemweya umwe chete uyu. Madzikoma. Panapa David ari kunetswa futi nei nemadzikoma. Kunotori nemweya, haazi madzikoma bedzi pakuberekwa, kune mweya wevakatungamira kuzvinhu vasingazodi kuona vanoteerawo kwavakaenda.
vanoda kudetermine pace, ndo vanoseta inonzi ceiling and roof. Kana ukada kunamata kusvika patiri, saonererwe. Zvibate vakomana, dzikamai. Kubasa raMwari kunopiwa kwete zvamakuita izvi. Furo muri wanza furo. Inotori spirit. Hakuna munhu anozvigona izvozvo asina spirit inomubatsira. Mweya. Iwe ukada kunozvifundira usina mweya wacho, hauna kwaunoenda. Zvinotogonekwa navakasutswa vakaordainwa kuumambo hwaSatani. Handitika? Right. Ndokubva David kazvipira kakati ndinoenda kunomufesa. Ndokuenda kurukova ndokunonhonga matombo mbakaisa muhomwe. Vakatora chifura mabwe. Kaimboswera kachitambisa kari kumombe kachirova matamba. Kachirova mauyu. This time kwauya target ine prize. Paiswa target ine mudzimai. Kurova Goriati ndiye akasunga mukadzi wako. Achidonha wane mukadziwe. Akati zvino pandairova damba risina mubayiro. Mapera akafa pasina mubayiro. Izvi zvaane mudzimai mukati naanobikira naanowachira izvi. Rega ndinhonge mashanu bedzi. Ndokubva aisa muhomwe. Goriati ari bhizi ari kudedzera murume, ndiri kuda murume. Vakauya chimupfanha cheyouth. Ndokubva vatanga kutaurirana. Ndokwakatorwa ati vanhu verwrestling. Havatende kuti unofanira kungorova munhu musina kumbotaura. Tanga wambotukirira uchisvipira mate uchitaura zvisingataurwe. Saka kutaura kunofanira kungotangira kurwa. Handiti? Badzataura zvakawanda nichazokuita kanyama uchadyiwa neshiri dzedenga. Nhasi chai. Wrestling ukaiona so pane mumwe anenge achipupa. Unoona screen yaane mate so chitukirira. Ukazona kurohwa unoramba kuti ndiye. Ende kurohwa kwake ahambodzidza kuti mangwana chiregedza nditange ndahwina ndozotaura. Anodzoka futi achitanga nekutaura. Ndokubva David wataura mazwi mashoma, haana kuawanza. Waiziva kuti mazwi ngaaite mashoma, chimwe chikamu chichapedzwa nedombo icho. Taure mazwi angu mashoma, tipinde muaction. Nekuti vazhinji chero muchechi ukaona vanotaurisa maningi, simba rakatransferwa kubva kumaoko rikaungana rese pamuromo, havana zvavanoita. Ukamunzwa achitaura ari mumbaso unoti varume tinopera. Kuzondopinda kudai murwere ari mumachira. Simba rese rakasara pai pamuromo. David akati no. Chiregedzai ndiratidze kukuru waMwari wangu. Ndokubva atora dombo 1 pamashanu ndokubva ariisa. Tinouya kwauri nezita raJehovha. Ndokubva andeesa chifura mabwe chake. Ndokubva aregerera chifura mabwe. Dombo kwaraienda ukanodzidza pamusoro paGoriati akanga aine armor bearer. Murume waigara ari kutsapfu kunoko achiprotecta zvinouya kutsapfu bedzi nekumupimbiri. Uyu mufana ndiye aitungamira pamberi pake, anga ari murume, but aienda pamberi Goriati achitevera, achiona zvinouya kuno kuzasi nekuti munhu womurefu. Zvekumusoro ndopedza ndega, asi kuzasuku kwakatoemployiwa munhu anochengeta kuzasuku.
Right. David achiregedzera dombo haana kurova mukomana waichengeta nguo dzokurwa nadzo. Kunyangwe kariko kamufana kari pamberi, but handiko problem. Nekuti dambudziko rako rine problem yekuisa chimwe chinhu pamberi chisiri dambudziko. Unizisa mushe? Mukadzi wako haazire dambudziko. Manifestation bedzi yezvakasara kumashure. Dambudziko rako rinotungamidza chimwe chinhu chaunoona ugorwa nacho ugonamata ugochitsanyira chisiri icho. Nyamba ichi ndo chakachengetedza bedzi chiri kuvhika rinonzi dambudziko chairo. Patinenge takubata nawo emacases ndo pane chakutsanangurira kuti chii chandiri kureva. Rega ndimbosiya mufano. Gloria, David ndokunanga ndokusumbudza chiero. Goliath unonzi wakanga aine helmet yesimbi yekuti kana paine zvaiitika chinouya chinoona simbi. Asi handizive vakagadzira helmet yake ndo pavakaitawo zvinhu zvisiri zvepa. Kana kuti simbi yanga yaita shoma vakadzoka vosiyawo pahuma papasina kupfeka. Kumwe kwesoko vanga vagona nekugotsi. Asi ipapa pavakashayira shungu vakangoti apa panoonei ndo pakazochiona. Paraitaura richitukirira David waiidentifya area iri wiki. Ndo saka uchiona kuti dambudziko rako rikanzi rakakura rikasvika papi but rine pariri wiki. Rinonzi dambudziko rese unonzi muedzo wese wakadesignwa uine pauri wiki. Problem yako ndeyekungoema neminamato. But hautange waona parakapera simba parakaneta ndo panorohwa naye. Ndokubva wakanda dombo ndomba rasikorova pauma. Dombo ndokubva rapinda. Macho manga muchibva mazwa kutuka imomo. Kwacho kune industry inomanufacture zvino zvokutuka Mwari. Ndomara kanozorora dombo ririmo. Roma akati handichazvigonezvi ndokubva tasa pasi. David akati zvakadai zvikazomuka. Ndokumhanya ndokunotora banga rake raakarodza. Ndokubva abvisa musoro. Vamwe vese vachiona kuti Goliath murefu uyu hapasisina. Varume ndo pakabuda vanhu mumatende. Rinonhonga dombo, rinotakura chii, vana mucheka dzafa, yafa kudhara. Ndo panonzi vaFiristia vakatandaniswa amenonga vakanosirwa kumabhodha echiyu. Zvaitika izvi. Mbiri yaDavid ndokubva yatangira panziyo. Vana amai ndokutanga kukompoza rwiyo. Sauro akauraya nhamba yakati. Asi David ndokuuraya makumi ezuru nekuzodai. Iwaya macalculations akaitwa naamai aya. Bhaibheri rinoti zvino Sauro hazvina kumuitira zvakanaka. Hondo yange yakanaka asi vazoimba. Kuzenge pakutaurwa rimwe zita. Ropiwa vakawanda vakakundwa ndopiwa vashomba. Ende ukada kuzonodzidza akanga urayo vakawanda pakutarisisa chaiko. Sauro vakanga arova dzohondo. But David pauhari raakakudubura ranga rakakontena. VaFiristia vose vakazourayiwa. Iye apedza kuuraya. Unoziva inonzi kohwa pakuru. Ndo yakaitwa naDavid. Kune rimwe zimunhu raunoti kana ukariga so wariga umambo hwese hwaSatani. Ndiri kunzwika zvakanaka? Now, uko kwandiri kuenda uko, kwandiri kubva uko ndo kwandinoda kuti ndifambe newe zvishoma ndisvike pane nyaya yangu. Ndokubva mukurumbira waDavid wafamba.
zvikanzi naSauro chiuya uchiva mutungamiri wamauto, ndokubva agariswa pedyo namambo. Mambo ndokutanga kukafunda vachikaongorora ndokuona kuti pano mangwarira akaita ka azviitwe nemunhu asina Mwari. Pakaimbwa rwiyo ukanoiverenga zvakanaka ndo pakapinda mweya wetsvina muna Sauro. Madzimai achiimba vachipembera vachiridza zvavairidza, Bhaibheri roti vairidza zvavairidza, ndo pakapinda mweya wetsvina maari. Urikuona dhimoni racho rakapinda muna Sauro, rakapinda nemusic, uye raipota richiburitswa nemusic. Pakaimbwa iye achishoteswa, wakabatwa negodo, ndokubva avhura dhoo remweya wetsvina. Bhaibheri ndo parinoti mweya wetsvina wakabva kuna Jehovha wakapinda maari, asi hauna kubva kuna Jehovha, wakatenderwa naJehovha. Now wapindwa nemweya wetsvina ndo paakafunga kuti regai ndiuraye. David ndokubva kauya kakuminister deliverance, kakuridza paari kuridza kudai so mweya wetsvina iri kubuda muna Sauro. Kana zvikakwidza David ari kupiga auya aridze, oridzirwa. Achiridzirwa mweya wetsvina waidini? Ndo parakambotaura Bhaibheri ichitaura panhau yepraise and worship kuti airidza ndiye anga ari normal, ndiye ari kusafa nekutikitira, but ane mweya wetsvina akangoti go. Ndo zvazviri chero muchechi. Ingotarisa muchechi ari kuimba, imbva waziya kuti ndiani, naakagara asiri kudaira imbva wangoziya dambudziko rake. Handitika? Ndokubva rimwe zuva achiridza mweya wacho wakabva wakwidza aka, ndobva atora pfumo ndokubva arikanda kuna David zvikanzi ndomunamatidzira kumadziro mufano. David ndokubva atiza, akaramba achizvitraya kakawanda kusvikira David wakuzviziya kuti mambo ka navazi kundida, varada kundiuraya. Now wazviziva, wakatanga kupota achiti kana akuda kuuya kuna mambo aitanga abvunza Jonathan, nekuti kubva patime David yakunda hondo zvinonzi Jonathan wakamuda. Chimfana chezera rake chakanzwa kumuda kuti varume kaona ukaswera nemugenga akadai. Ndokubva adanana navanogona nevaachiva zvinhu zvikuru kwaIsraeri. But baba vakaita godo, nekuti munhu wepolitics anongoona politics kunyangwe nepane basa raMwari. Wangonamatawo zvirema zvikafamba, kwaari hazvina basa raMwari mukati, anongoona politics. Politics inopinda mumunhu kusvika yapinda nemuropa zvokuti akungoshama ngai kana pese paanovhura muromo haana chimwe chaMwari kunze kwezvigaro. Munozwisisa here? Mfana uyu akatodawo kuita shamwari nemunhu anogona, but baba vakaona a threat kuumambo, ndokubva vaita sungano. Jonathan akati shamwari ndakuda, ndokubva bvisa nguo dzake, ndokubva tora bakatiko rake, ndokubva apa una David. Pato nesungano yakutoitika. Now kwaIsraeri waitikana ndikatora banga rangu ndikapa vaRazaro, vaRazaro vakatora banga ravo vakandipa, tikachinjana nguo, tikachinjana munogara miseve, tikachinjana uta. Zvazviri kureva ndezvekuti muvengi wangu muvengi waRazaro. Ndikasvika ndikaona aRazaro vachibatwa uyanga, ndinozobvunza ndapedza kurova nga achibata uyanga vaRazaro, biti vari wrong. Ndiri kuti munondo wako wanga wakaugadzirira muvengi wako, saka ukandipa ini ndakubaya muvengi wani, saka iwe uchavhima muvengi wangu, ini ndichavhima muvengi wako. Ndiri kunzwika zvakanaka? Right. Ndokubva vaita sungano yavakaita.
sungano ndokubva yararama zvikanzi naJonathan, handimbofa ndakasiya baba vangu vachikuuraya. Ndichatendeka pakureleasa information yese yaungade kuziva kuti uregedze kufa. Saka David anga akuti kana akupota achiuya pamberi paSaul, waitanga abvunza Jonathan kuti zvakakwidza here zvababa. Jonathan oti kwakafura mhepo, this time imbouya. Ouya. Pazoverengwa manje apa chapter 20 ndo patasvika. Pari kunzi zvino David wakati kuna Jonathan, ndinoziva kuti yanguva yekugara kwomwedzi. Ndinofanira kuenda kunogara pamberi pamambo patafura yavo tichidya tese. Asi mambo hawana chakanaka neni. Zvikanzi naJonathan, iwe chiregedza kuuya kuzogara. Chiregedza ndiende ndonogara. Ndichanzwa mamiriro azvakaita ndozokutipa kuti svika kana kusingasvikike ndobva ndakutaurira. David ndokubva aenda kusango ndobva anogara, nokuti waifanira kunogara mumba mamambo for 3 days achidya imomo, achiswera imomo, achigeza imomo. Ndokubva zuva romutambo rasvika, chikafu chikabikwa, zvaidikanwa zvoupenyu zvinofadza zvikaiswa patafura. Machezi ndokubva arongererwa, akakomba tafura. Ndokubva kwauya anonzi Abineri ndokubva agara pake. Sauro ndokubva agara nechemukona kumadziro. Jonathan ndokubva agarawo pedyo nababa. Pazoverengwa naadzimai vangu ndopati, asi chigaro chaDavid chakanga chisina munhu. Ndopane nyaya yangu ipa baba. Asi chigaro chaDavid chakanga chisina munhu. Kushayikwa kwemunhu pachigaro hakuzi kusachida kwake, but kwaita mweya mumba mamambo. Mweya uyu ndiri kumboudzidza, ndiri kufamba nawo pamusoro pemukadzi unonzi Jezeberi. Zvinoreva kuti non-cohabitable, asingagarisike naye. No wonder why muranda waMwari akatiza. There is a spirit inouya yopinda mumunhu inokonzera kusaswereka newe. Ndokubva zuva rekutanga vanhu vadya vapedza, Sauro haana kubvunza kuti David ari kupi. Zuva rechipiri rauya, David haapo. Zvikanzi naSauro, naiwe Jonathan, David ari kupi? Zvikanzi David akandikumbira kuti kune mutambo kuBhethlehema, saka akati haagone kunga ari pano. Sauro ndopa akatsamwa ndokutora pfumo futi, ndokubva ari kanda kuchekwa ngakuine mwana wake. Mwana ndokubva ari nzvenga. Ndopanonzi Jonathan wakatsamwa ndokubva abuda pakudya. Haana kudya zuva iroro, kukaita macheya maviri manje. Chii chiri kuitika? Paita baba mumba vapindwa nemweya wokusagarisika nawo. Nekuti ukateerera vasati vakanda museve, vakatanga vati, iwe Jonathan, mwana womukadzi asina kuchenjera. Pari kurohwa Jonathan naamai vakabereka. Mwana paari kusumuka achibuda nomukadzi wofuti watukwa. Paita baba vapindwa nemweya wokuti pese pavari kushama muromo vachitaura, kuna ari kusumuka pachigaro achienda. Mvundisi muda kuparidza kuti kudii? Rega ndichitsanangura upenyu pana. Cheche munozviziva here mimi kuti pauri ipapa une zvimwe zvinhu zvausingagone kuita muupenyu kana usina mumwe munhu. Ukanzwa munhu anotaura kuti fanike ini
basa nevanhu kana ndina basa nei. Chekutanga bva waziya kuti wakonfront kwanomurevi wenhema. Nekuti iko kutongotaura kuti handikendenge handina basa nomunhu ishona kai ina akadzidzisa kuti agoigona yanga dai asingagoni dai akawana pasina vanhu. Ndochekutanga iko kupfeka chaikowo trouser inyadzika idzi haupfeke uchizvipfekera iwe bedzi unopfekera vamwe. Ndosaka pakurara paunongori wega ndo paunorara usina kudi. Haugone kuzviitira mukristu wega unotoda vamwe vanhu. But pane problem yaitika varume vana baba nanamai vakomana navasikana. Kwaita humambo hwemukristu. But paita macheya mulife yake pasina akagara. David adzingwa uyu watadza kugara newe ndiye akabvisa kunyadziswa kwaIsraeri. Mane 40 days musiko kumba akauya akakudhisimisa kuti dzokerai kumba. But unoziva here kuti tine vamwe vanhu vari panapa vakanakura vamwe vanhu mulife yake, but ari akaunza shanduko muupenyu hwako. Ndinonzwika hasha dzako idzi kusazvidzora kwako unoita baba vane hasha mumba zvekuti kana ukasarova munhu ungabate water glass kupunza kana kubata chimwe chinhu chekusumudza dziri hasha. Vana vanotanga kuexperience imwe hondo yavasina kumbobvira vakaona kunyange kuchikoro mumba. Ipapa ndo panoda kuti unterere zvakanaka. Ipapa ukasapagona ipapa una kwauri kuenda. Bhaibheri roti tsvagai rugare nemunhu wese pasina izvozvo hakuna ungaone Mwari. Munomboziva here chechi kuti mukristu uyu agera pa uyu waifanira kunge aine zvigaro zvakamukomberedza mulife yake. Hauna kwaunoenda kana usina cheya yamufundisi mulife yako. Hanzwa? Ukaona bedzi wangotanga kuti hauna kana wani mufundisi waunotenda, ziva kuti paita cheya mulife yako isina munhu. Haugone kurarama mushe kana pazvigaro izvi pasina chimwe chigaro chinogarawo munhu ane mari. Makunozwisisa? Pane imwe cheya inofanira kunge ine mumwe munhu haana mari, anongori murombo, haanawo kana shoko hwani rebhizinesi raanokubatsira naro, but iko kungogara pacheya patebhuru yako achikudyira kunokonzera kuti Mwari wake ameke sure kuti patafura ipapa hapashoti chikafu. David paakadedza Mephibosheth kuti auye uzogara patafura haana zvakakontributa Mephibosheth. But taita dambudziko remukristu wakombwa nemasitsi ari empty nemhaka yekusagona kutaura. Une hasha dzisingadzoreke iwe. Munomboziva kuti kana pachigayo chaipo chaipo ukanzwa chakunzi chekwanhingi chinogona zvine chekuita une sefa yakaita kunge chahafu sekoso chichirohwa zvakanaka chibagako chichiuya vanosvikoti kwede sefa zvekuti hakuna hupfu unonopinda musaga ugobvunzana wamusaga umwe ugoti ndanda kumboona kune sefa yacheni. Upfu hwese unofanira kutanga wapfuura nepai. But kana pangoita sefa kureva kuti pane zvimwe zviri kusara,
ende zogoneka kuti sefa inogona kunge iripo, but mukapinda baudi inonobora sefa. Ugoona muhupfu menyu mune hupfu hwakamanzika, but sefa yanga iripo but yakaboka. What is this? Iwa amuri kuzoti makereshi chikafu chehuku kai. Ndo zvanzi hazvikodzere kuenda kunodyiwa nevanhu. But kune dzimwe dzekuti kana dzikazokandirwa, zvamuri kushora izvi chikafu. Ukaona uri muKristu watanga kuchiva munhu anofunga nomuromo. Kufunga nomuromo. Nyaya yako yese ningutangira parurimi chibva yabuda hazvisvike uku. Ipapa imba watanga kuziva kuti patotanga kuita problem. Nekuti pese pauri kutaura statement yauri kutaura une mumwe munhu anga akagara pedyo newe ari kuzosumuka achienda. David wakanoswera kusangoko iye achidawo kudya chikafu chamambo, but nemhaka yekuti mambo vapenga. Ndiri kudzivika mushe? Pakutaura naye Makandiwa, pakutaura tine mamwe mazwi aunonzwa kuti wapedza kwataura unonzwa kuti ya haiwa kana ndakamboudza munhu apa apa ezvikuzvira wachipfuwaku kudada nesefa yakaboka ipapapa. Uri kungoudza vanhu bedzi kuti dzangu pfungwa dzakazorora, dzakaritaya. Zvangouya mandiri zvakutobuda. MuKristu handiziva kuti tikabatsirana sei mheno masikatani. Zvandiri kutaura nyaya iyi ndiri kuitira kuti uregedze kushayawo vanhu patafura yako. Unoguma vanhu voita zvokukutiza. Ewa kada kuzvitarisa so kuti right, vangani vauri kumbonzwawo kuti vari kukutsvaga. Unogona kuita foni inorova 15 days 20 days isina kuringa. Iwe wakakanda nhamba dzako muvanhu. Angatofona ndiani? Ndiwe. Chii chiri kuitika? Vanhu vaa fed up. Varemerwa kuswera newe. Zvino kana chigaro chamufundisi chashaya munhu hauna achakudzora. Pavanokubatsira unovatsamwira. Chigaro chamuvhangeri kana chisina munhu hakuna achakubatsira. Vakauya kumba kwako 1 on 1 chaiyo kuti uti irespect hana kundiudza pane vanhu unoti andizvidza pamba pangu here. Chigaro ichocho hachisina munhu. Haunawo munhu akabudirira muupenyu anofarira kuswera newe. Zvakukonzera kuti ukaona anozotaura kuti ndiri shamwari yaamai Makandiwa, imba matozati munhu yeye problem. Ukaona akugona aswera newe musina kutukana, idambudziko guru kupfuura iwe munhu yeye. Muri kunzwisisa here chechi? Ndiri kunzwika zvakanaka here? Chigaro chaDavid chakanga chisisina munhu. Mfana akazodzwa naMwari nepresence yaMwari waunza victory kwaIsraeri, but washayirwa nzvimbo mumba maSauro. Washayirwa nzvimbo mumba maSauro. Hanzvadzi yangu riteerere zvakanaka. Mwetsvina ikakupinda ndo inokonzera kuti chero wageza
chero wapfeka, chero wasetwa. Nyaya haisi munyama mukatarisa. Haisi munyama. Do you know kuti kune vamwe vakati ipei panewe but vamudzimba dzavo. Andifunga kuti iri panyama nyaya iyi. Kune mweya unokukonzera kuti ukakandwa pavari vanofanira kuti unoziva kune mweya kuti chera kanzi apinda mubhasi mune varume bedzi ndiyega musikana hakuna kana anotaurawo naye. Vamwe vachiita kuverenga pazuva kuti ndaramba vangani. Hauna kana ane shungu newe kana nda kubvunzawo zita kana kwawakabva. Kana naanobvunza nzira. Haabvunze iwe. Ezvambobva panapa takunamatira taisa maoko pamusoro ningwa kuexpecta. Kusangonzwa kuti nekukurumbidza kucheuka kuti ndofunga Mwari wandinzwa. Sonzi aiwa ndiri kureva Mwari pamberi pako iyoyo. Ninge uchamumanikidza kuti kwamboridzire muridzo wacho nchizvidzo. Unogona kunge wakapindwa nemweya unokonzera kuti usagarisike newe. Ndoda kuti utange kuita research palife yako kuti mangani machairs are empty. Evanhu vakamboya vachida kuita shamwari newe vakapedzera vaora moyo. Unoguma ngoti pawasvika so mwanda mangwana kumachona tona. Adzitaurwe kana uripo. There is a spirit inokonzera kuti munhu asagarisike naye. Fanike vanamai mukasaziya spirit iyoyo munoita problem. Munoita problem. Unoita amai vane shungu dzekuitira vanhu zvakanaka. Unomboziva kuti unogona kuita muenzano yapamba ugomutambira achiri kugedhi. Nongochaitwa kusumudza kumugadzika pasofa nokumufarira. Ugoita zvese zvinoda kuitwa. Asi angobva pamba pako achadzoka futi. Adya zvinonaka. But there is a spirit inokonzera kuti vanhu vasade kuassociate newe. Inokonzera machairs kuti aramba ari empty. Vamwe vanhu vanokukoshera mulife. Maridzwa? Kune mumwe musikana kune rimwe sangano akabvunza adzimai angu vanomuziya. Akapfimbwa neumwe mukomana. Anyorerwa tsamba inobva reply yawo tsamba achinyora patishu. Achitukirira mukomana patishu. Ipapa zvichidadisa kuvasikana. Izvo zvavaita izvi hazvinei nokunamata izvi. Nekuti kana uri musikana muKristu kutuka wakazokudzidziswa nani. Wauri kushaudha pabepa uyu atadzei kukupfimba, aikuroora asina kukupfimba. Ndio nzira yachozvo. Haikona kufunga kuti wese akuaprocha muedheni. Ndio nzira yacho namufundisa vana kungonoroora vakatanga vakumbira rudo. Nekusaziva kaitiro musikana ndokubva adini watuka. Tishiri ndokubva ranoseculata kuvakomana vese kusanganisira newaaizoda. Up to now haasati amuwana. Why? Nekuti naanomuda akaverenga tishu racho akati nditwe izvo zvizvi. Pese pauri kutaura inonzi raba, ziva kuti pana anga achikuda watorasikirwa nomwe munhu mulife yako. Manenzikisisa here chechi. Ukagona bedzi kuita zvakanaka haungadiwe nemunhu wese, but vanokuda vachawanda kupfuura vanokuvenga. Handizwa? Kune vasingagarisike naye. Pamba pedu ndakambotukirirwa navamwe amai.
tiri ku St Mary's vanenge nangu vari pana pavanoziva mai vacho vaigara kuseri kwemba vaingouya voita vana vana vaingozara pamba havana kuroorwa ndingambori kuziva zvandautaura nditi vana ava vaitambura nenzara uchiti kana kudonhedza goko reorenji vaisara vachirovana kudya goko reorenji pese pavari vaingona vakakotama kudai so vachifamba achitsvaga chikafu akangoona kuti hapana vanhu bedzi ainotora mubhini chaimo vana ava vaitambura zvekuti vaiti kuseni kana taakudya vaiuya vese vomuvamira padhoo vakateedza dhoo frame vakatarisa iwo kuti udye zoramba ndakaguma ndakuvatora ndoti pindai mumba kana pabikwa chikafu taivaisira mumaplates masvinu vogara apa chidyai zvino kudya kwaane nzara munoziva vana ivava vaidya kusvika vakurutsa nekuzviitira ndotora chikorobho ndokorobha tsvina yomwana womumwe zvino munhu kwaadya nhasi mangwana afuti anomira ikoko wadzoka futi mangwana wanga hwato upenyu mai vacho ndokubva vazviziva ndichitarisira kuti vachauya kuzotenda kuti munhu waMwari vakauya vakabata chiuno vakandinhongerera hakuna chakasara kanzi ndiwe baba here vana kana vachifa nenzara vanofira mumba mangu kwete mako siyana nevana vangu just like that kune mweya wekuti vanhu vakakuteedza ka sho unoswera wega iwe kana bhazi jara vangakusiyira kutoenda wega vakakuteedza vaugarisike newe wakaboka sefa zvokuti chawangofunga hautange wambopinda mutsoka dze ari kunogamuchirira mazwa yakuti achafungei ivo vauya kuzogara newe kuzodya newa vane zvavanotokonzera kuti upenyu hwako hufambe mushe but ndiwo vari kuda kunamatidza kumadziro ndiri kunzwika here ezvi panapa vangani vari panapa unoziva here kuti une mumwe munhu wawaka disimisa mulife yako ukati kana zvakadai ushamwari ngaupere usawira ngaupere nokuda kwenyaya isina mhumo yakafuremwa nemumwe aida kutora chigaro ichocho panzvimbo yemunhu iyeye kune maspecialist muarea iyoyo chekutanga do you know kuti kune vamwe vanhu vanogona kuinherita maenemies kuti kana ndikangowirirana bedzi naRazaro vanga vari vavengi vaRazaro vatova vavengi vangu vaRazaro havachandibvumidza kundoona ndichiseka navanare nekuti vakavengana kuti shamwari unyazondida here iwewe handisi kukutrusta why ndiri kuwirirana namunhu wavasingafariri kune vamwe wenyu muri panapa ukanyatsotsvaga jaijaizvo kuti munhu wawakavenga akakutadzire chii hapana une zvawakanzwa pamusoro pake zvaasina kuitira iwewe mononzwisisa bhaibheri harina parakamboti itai vavengi rakatibvumidza kuvengwa kwete kuvenga isu ndiri kunzwika zvakanaka mazwi chaiwo akatanga asefwa akabuda kune mumwe muranda akapiwa mufananidzo akapiwa evision ari mutungamiriri chechi yakudivhaidha nokuda kwezvaakataura ndokubva anonamata kuti Mwari ndibatsireiwo ndoita sei ndokubva apiwa vision ndokubva aiswa mugomo ari pamusoro pegomo anoti ndanga ndakabata pepa epage
yanga inayo kabata bepa so ndokubva anziregedza bepa iro ndokubva ariregedza mbarawira pasi kanziri nhonge ndokubva kotama ndomubva ari nhonga ndomubva zvapfuura zvikanzi kechipiri ndoda kuti ubvarure bepa iroro uite murwi miviri muruoko urwu nemuruoko urwu ndokutanga kubvarura mapepa aya riri 1 ndokuita kuti mapisi tudiki ndomubva abata mumwe murwi kurudyi mumwe murwi kuruboshwe ndokubva anziregedza ndokubva aregedzera panga paine mhepo gomo rese ndokubva rachena zvikanzi nhonga akatambura nokunhonga achipinda mumakwenzi nemuzvikova paakadzoka zvikanzi sanganisa pabude bepa rikaramba kukwana zvikanzi ndo simba rine mazwi kana munhu ari kuda kudzidza kurarama zvakanaka kana wakutaura nyaya usawanze mazwi nekuti rikave izwi rimwe chete raunorilisa unogona kuita follow up ukarigadzirisa but ukawanza mashoko ukazonzi chiunganidza zvawanga uchitaura zvezvi zvimwe zvacho unoramba kuti vari kundinyepera iwe uri wakazvitaura each time yauri kuvhura muromo wako uchikanda ziva kuti pane zvimwe zvauri kunokonzera zvisingazorapiki haugone kuzofa wakateedza mazwi ese uchaunganidza ukaburitsa chinhu chimwe chete mandinzwisa zvakanaka ese pandiri kuparidza panapa so ndiri mufundisi handidzi wenyu imi but kusachenjera kukandibata ndinokanganwa kuti ipo panapa wakuna ana baba mudzimba dzavo kune madirectors wokumabasa kwavo kune vakafundawo chaizvo kufunda mabhuku chaizvo kundipfuura so mukana wangu wokumira pano ndikafunga kuti mese maamadofo imimi panosara pane cheya yangu naadzimai vangu nemwana wangu bedzi mandinzwisisa mulaifi yamuvhangera munotodiwawo imwe nherera ngamuvewo neimwe nherera iri patafura penya murombo ngaave necheya yake mulaifi yenyu uregedze kuva munhu asingasvikike kune mumwe anoti kana usina business language haana time yekutaura newe mulaifi make mune cheya 1 bedzi yevane mari nyamba life yako haina kumiswa nemari bedzi unokura rutivi rumwe chete unotodawo vamwe vanhu vari pasi pasi vanotomboyawo kuzokutora kuti handewo kubhora mumbonotambawo chikweshe chaicho zvinodikanwa nelife yomunhu mumwe nemumwe nometa wane mari yakaita sei haugone kurarama ende haugone kunamata kana ari pedyo newoyo asipo azviiti empty chair iyi ngaidzoserwe munhu akabvapo ndiri kunzwika chair iyi iri empty imwe yacho yakurwadza pakuti adzoka wotoita murume chai akatiza chair mulife yako mukadzi chai anosvika paanoti arume kana zvirizvo zvakaita imba izvi tirege mwasara agare kwanyano mukadzi warongedza waenda imi kana maakuuya ende akuuya nechichemo murume wacho anoziva kuti ndinamatire pamusoro pemukadzi wangu munamato wese wamuchaita for 2 hours muri kunamatira mukadzi ari right iye ndiari wrong ndiane spirit yekusagarisika naye ndiri kunzwika zvakanaka there is a spirit inopinda muvanasikana muvanakomana munana baba munana amai uchida kumufarira
haumbofa wakagona kumufarira. Unopindwa nemweya wekusadika. Kudika. Kudika. Zvirunzwi wotanga kudhonza life yako uri wega. Achakukorekta hapana. Achakutendawo kuti wagona hapana. Zvese zvawaita zvango zvazviri. Vanhu vanongoona vakati kana mada kwaudza imi. Why? Nekuti wakazvipenda nebrush rokuti ndinogona zvese. Ndaitaura nahadzimai vangu chitaura pamusoro pemuscripture iri muBhayibheri inoti ndokusaka vakachenjera venyu namadzishe achiziya nenzara navazhinji venyu vachifa nenyota. Vakachenjera vedu vari kuziya nenzara. Nyika ino yazara vanhu vakachenjera. Katarisa paTV so maprogram anenge achibuda, wese mubvunzo wawabvunza anenge achikupindura. Haana chaanomboti handigoni. Chese but achibudamo anenge aine kaportfolio kakaruza zipa achikrosa nekuna first kwekwe. But ruzivo rwako rwokupindura zvese inda rwakakusvitsa pawakasvika. Vakachenjera venyu vari kuziya nenzara. Unozwisisa? Unosvika patime yekuti mulife mako ini ndiri mufundisi so ndiri kutadza. Ndigoedza nepandinogona, ndigobatsira ita so. Ndapedza kuticha ndichifunga kuti watendeuka. Pandinoti mubvunzo. Iye wacho ane dambudziko anogona kutosumudza ruoko. Onzi rega ndingowedzera bichana pane zvamataura. Wasvika palevel yekuti hauchabatsirika. Kuwedzera pane zvaani. Muri kunonzwisisa chechi. Wapfuura level yekubatsirika. Life yako yaramba zvachose. Mumba umu makurema. Uchingoti pfacha. Baba vasina mfaro, mai vasina mfaro, vana vasina mfaro. Wagara zvako hapo zi. Unonyatsonzwa kuti panapa varume imba yarema mapindwa. Aunzire vanhu nyasha. That spirit inofanira kuti ikundwe. Vanhu vakatiza mulife yako wese ava. Ukada kunovatsvaga vane zvikonzero. Iwe chibhecha ndinyengerere munhu ndabasa naye. Vanhu vese vakasiya zvigaro zvese zviri mulife yako zvisina vanizvi. Hausisina pastor waunozesa kunyeya. Hauna mutungamiri waunotya. Vamwe vagoti ime makwidza izwi kandi makwidza izwi kuti hapana. Hauna zvinonzi hazvitaurwe. Zvakonzera kuti kwasara cheya yako bedzi. Ndanzwika? Toda kungotiwo nhasi uzviitire favor iwewe. Iva honest. Unyasorealize kuti ndinenge ndinovava wini. Mwiri wangu unenge unovava. Mwari ndibatsire. Unomozari kuti Mwari panapa. Uri muroora. Uchingofirira zvako kuvenga kufunga kuti ndakavengwa naambuya naamwene. Vasimbo raamwene. Iri spirit rimauri. Dai waigona kufunda kuti hazvina kutanga ipapapa. Zviri kuti kwese kubva uri kuchikoro. Paingonzi sarudzanai magroups hakuna aida kuenda pauri. Pakasarudzwa unoziva kuti kuna mumwe munhu kungosarudza chero anonyora mazita evanhu vari kusakura. Hakwaisarudzwa iwe.
Hakuna vanhu vaida kusocialize newe. Biti kuma sports chako chaiko. Kuti amhanye kuzopa iwe chimuti unonzwa chiti aiwa nditsvagire mumu. Kwese kwazvakabva iwe haugone kuzvironda kuti uzosvika panapa pauri kuraswa naamwene. Nyamba hazvina kutanga mumba maurumu. It's a spirit. Iri kukuvhima kwese kwaunoenda. Ndironzeka zvakanaka? Now, mweya iwoyu manje wokurambwa uyu. Mukada kuutarisa haazi David bedzi akashayirwa nzvimbo pamberi paSaul naJonathan pavhesi ya 34 wakanga nemwana wemo akapedzera akati zvandikuona akabuda mumba mababa vake marwadza marema ende muri muchivava. Ndironzeka zvakanaka? Now, kusagarisika kwacho kumanjoko kumwe kwacho mukabvunza vanhu vazhinji vari panapa. Ndikambokudza zvinhu zvichakushoka. Vanhu vazhinji vari panapa. Unomboziva kuti kune vanhu vazhinji vari panapa akatozviona asati aroorwa kuti mukomana ane problem. Masymptoms iwaya wakatomboaona paari usati waroorwa. But rudo dzimwe nguva runomboita kunge dhimoni. Kana munhu ari mulafu so kuti umuudze kuti iwe munhu uyu anenge asiri right. Maiwe. Unomboziva kuti kune mukomana akatonodza musikana wake kuti vabereki vangu havasi kukuda vari kuti mhuri yenyu inoroya. Asi ini I love you. Vachida vasingade. Unonyasoona kuti apa pane problem apa. Pane dambudziko. But fungidziro yangu manje ndinenge ndichifungawo kuti akomana. Zvino munhu orambirwa kanhu kasina nebasa rese rakandofunga pamwe kachapera. Ndotora wadzimai vangu ndovaisa mumba. Ndoona kuti mai yavo. Chii chiri kumboyazoitika? Kusvika basa raMwari richafamba. Kana mufundisi vakuchema misodzi yako ngobuda makungofunga kuti inyasha. Basa raMwari richadini? Mufundisi vakurova panapa vhangeri riri kufamba mese muri kuti akomana. Mai mufundisi anenge achiti imi. Dai mai muziya murume murefu. Ndine chipfeko chekuchechi. But kumba ndiri mweya wakaipa. Mai vashaya zororo nena. Unodzidzisa zvakanaka? Varume hakuna chinhu chakaipa muupenyu kusvikira pakuti muri mumba vanhu vanosvika pavanozonyara kuita munamato nokuziva kuti hazvibvumidzwe kuti Mwari ndibvisire umwe munhu muupenyu hwangu. Zvinhu izvi zviri fani but zviri kuitika. Unozwisisa? Kune vamwe vanhu vapinda mutocha isingaite mulife make zvekuti chaakungoziva ndechekuti kana uyu akachibviswa pamwe Mwari ngandipe zororo muupenyu. Why? Nekuti kune mumwe munhu kuti kana akaisa grip yake so anenge faro kusvika aurayirwa mwana haaregedzi. Kana pakadeuka ropa ndo panotsukunyura. Varume ngatibatsiranei panapa. Ngatikurukuru nyaya iyi. Izewe ibatwe zvakanaka. Kana pachida kuti pabvunzwe mubvunzo, panofanira kuti pabvunzwe mubvunzo panapa. Tine maKristu chaiwo vasingagarisike nawo. Munoziva kuti maroja mazhinji ari kuwanirwa nzvimbo kudzimba dzemaKristu than maKristu kudzimba dzemaKristu. MuKristu wese ari panapa nemba yake haadi roja rinonamata.
problem. Iko kutombogara pamba pembi yake wakuchechi. Aiwaka. Chakanakira anonamata. Mwedzi unosvika pakati renda ziya dini? Mukristu ukaswera pedyo naye kune mumwe anokukonzera kuti udzike life. Ndoza ukaona kuti ndine munhu akambotikwidza mota pane imwe nzvimbo. Tasvika kwataisvika tikubva muti mari ndomba atanga kuramba. Vana mai vakatotora mari vakatoikandemo vakatoisiya mumota. Iye achiramba. Asingade. Mumwe pane imwe nzvimbo ndakatozosiyana paikira mari pakati pehandbrake apati pfe. Achiramba akati azviite. Nekuti kune makristu anofunga kuti kana akakwira mota yavarazaro kubva muno kuenda mutown ndechi ndiye kwa Jesu. Ndiye kuchechi kwedu. Zvekuti varazaro kana vakati ingobhadharai bichana kwaari haachanzwa kunga abatsirwa. But kana usina kubatsirwa nekuti wabhadharisa kokwira mari yako zvoende. Isimbi ipi chiri kuita 1000. Lita chaiyo yepetrol iri kuita mari. Saka kuti varazaro vawane mari yepetrol pakuenda kutauni vakapfuura pamakoni vakaona makristu vanofanira kutotarisa kusaidhoridza muridzo sevasiri kuona. Vonotakura muhedheni. Nekuti makristu havadini inobuda. Anotonzwa akagaramo kuti mari yangu yarwirwa pafamba Mwari panapa. But siti ravakagara dai ragara mumwe munhu zvingadai zvabenefita mutyayiro. Munonzwisisa here chechi? Munoziva here kuti kune vamwe vari kuroja vasinganamati but anoenda ega kuna landlord wake kuti ndakukwidza mari. Munobvaziya? Muzayadzimai vangu tiri kubulawayo. Takatofamba tikaenda kumba kwa landlord. Tikaona kuti mari yanyanya. Tawedzera mari yapakati kumba yake. Kwauriwo unofunga kuti kupusa. But izvozvo zvinokonzera kuti ndirambe ndichigara apo because ndaratidza kuti ndine concern nelife yake. Iwe unofunga kuti it's a privilege oramba wakanyarara nyamba kana akuda kuzokwidza akwidzirewe kunouya mumwe. Antaura zvinhu zvino. Munozvizisa here chechi? Garisika newe. Swereka newe. Iwe. Iwe. Zvaari akagara zvakakutarisa so ndo zvaari. Panotaurwa nyaya anenge asipo. Imba yese inofa kuseka rinodonha pasi rinobata mudumbu. Yakati zi. Kuti uti kudzidza here vakafoira kuchikoro kwacho. Mweya chaiyo wakaipa. Ndorati wakomana Mwari ngavakubatsirei. Makatizwa imi. Shamwari yako yanga iri wrong here yakakutiza. Kana kuti ndione problem. Nekuti achadzoka akagara pacheya ifuti achapasumuka. Nechikonzero chako. Manedzisisa? Nechikonzero chani? Dorangarara mukomana tiri kubulawayo. Lema mukomana sayapota chiya kumba. Aiuya kuseni 8 o'clock anenge asvika pamba. Hodi. Samba dzagara. Ndimi maizobvunza mamuka sei.
tamuka. Right? Zvese zvinoitwa zvoitwa, tiyobikwa, tonwa, totandara, poya vamwe vanouya, totaura nyaya tichiseka. Rinotsvuka zuva, haana imwe nyaya yanotaura. Kana kuseka yamataura imi. Ataure. Mangwana 8 o'clock. Ha! Zvakaoma. Ini ndakazviziva hangu zviri maari. Ndakaziva kuti mwoyo wake unondida zvokuti anoda kungoswerawo neni. Ndakazviziva ndo zviri pamwoyo pake. Patikati tinotaurawo kanyaya nayo. Koini kana ndichikunakidzawo kwewo ndinakidzawo nei. Ngapave nekuchinja nawo zvinosetsawo dini. Woseka aikonda kubva wanyima unobhajeta nesimairi yese. Uchinzwa kuti setswa dzawanda but unopfunya muromo bedzi kuramba kuseka. Murikunzwika rechechi. Ndirikunzwika rine chechi. Ngatopedza kudzidzisa. Ndataura kuti iyi ifoundation. Ndoda kuwana pekutsika. Ana baba mukatirongera zvakanaka. Ndoda kubata nhau yekutukwa. Ndikutaurira kuti svondo iroro chipera kuti du. Wega uchanakirwa zvakuridza muridzo kuti no wonder why. Nekuti nyaya yacho Mwari yaari kundiratidza iri mushoko raMwari, ndakaona kuti chero ina ndamvura ndakaishumirwa. Haina akambobata muupenyu hwangu. Ndoda kuti urambe uchinamata uti Mwari ndibatsirei. Ndoda kuwana information yese inokodzera kuti ndiiwane. Zvikuru segore richangotanga kudai so. Tizochovha gore wakuziva. Handitika. Right. Nyaya tiri kushumira nekudzidzisai. Kune rane mubvunzo waangada kungobvudzawo.